Muenzi akachenjera. Muenzi akachenjera anotorevawo nemusi wachati vepano kungonyuka senyoka unohwatoti tatotobudawo pano. Pakudzokera anorongedza twake achadikanwa. Pakurongedza twake orega kuba nokubatanidzira twavamwe. Kungonzi madii matigarei yego ndo chiratidzo chemumaibenzi fuza. Muenzi chaiye unoziva nguva yokusvika. Kwedu kuuya tavata munovata pamukova. Kunge mapasvika Bruno Boki naNdundu zvikara. Kuwanawo tapakura zvokwadi kuri kadasa makayeva. Mashanyapiwa ipo kugara kusvika bweshe hakudi. Kuzosimudzwa bopuwa mhasa hazvi. Kupusa kwemwani unotovona pamukova. Dhabhadhabha namachakwi kana tsapata kuzudza pamukova. Kuti pindai nadzo taresvei zvirizvo zvinoreva chikaranga. Haanetse kunanganidza muenzi akachenjera. Chimiriraiwo kuziviswa kwete kunyebera kuziva. Eya John wakura kudai apa muchireva yenyu Thomas. Precious wakamitiswa rini. Muchanyara iye akasungigwa. Tishu, sipo, korogeti, tauro, mafuta netutubrush. Takura twako mwena akachenjera mwena ane twake. Benzi bvunza rakanaka. Bvunzawo twausingazivi. Rizi wakatirungira serevhita munyama achiti roiko. Washanya pane vana. Wotiwo zvimazepe vana vakumhorose. Mazino akweshwe pakusekerera kuti kwindiso muroyi ndokunei. Pakufamba siyamburira kushanya muri gumi chidofo. Iri dama rakanaka iri rakachenjera kumuenzi. Asi kwete kumuka mushana wazara paruvato. Mukavo uchisuka-suka nokutsvaira-tsvaira uri murume mugadheni wosevura. Tsvairai paripo kuchinja wodhambama vanhu ndokunei. Murimi mabika poto pasi tsvee maivembapo pakura zvavo. Nyangwe rizhekese jena muponesi samo inozvodesa. Asi musangosvikavo nokurova mga. Humwe hunhu hunozvodesa. Zvinoda vana vepo paTV ndizvo zvokutongovona. Mai vari veziwe kuti baba pabhora kutotamba inorira. Zvokugarira remote ndokuzobvunzwa nezvana munoenda rini. Heyo komiteme inogumi kumuenzi akachenjera. Saka ndonguva inodzoka baba Junior iyoyi. Saka munotowirirana nemuvakidzani wenyu achidai. Muroja wenyu ari kukupimai zvishoma nezvishoma muone. Vana venyu makavajaidza vakakura vakadai muchazovagona here. Benzi romweni fuza fambira chimwe. Mukanonyarara matisadza munganyimwa here. Ndo mhando inoshanya isina mari yebhazi iyoyi. Wazoti kuda nokurongedzekwa. Magarisa mazuva maviri musaremedza vanhu. Tiwaya ane unyanzvi manzwi kubva kunyanzvi yamanzwi. Kumuenzi akachenjera. Asi mukuchipendera ndochingoti usazofa zvawakarova mwana wavanhu ndapota. Sokumutsiura wototsvaka nzira nadzo dzokupota. Varume tisu tine kakudherera kakashata. Zvokudzoka kuedza nomurume wavanhu zvakashata. Musha wose une zvawo washanya zvudza-tsoka. Kumbaingoti twiso mutswi mangwana ugodzoka. Ndokunge mabata miromo musaviya namakuhwa. Nezvepano mosiya pano pamunofuratira pano. Ndozvinoita muenzi akachenjera. When nduri dzinoti turi ninyanzvi yamanzwi. Goni the poet. Poetry is life.